Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kutenderera pasocial media. Guspy oriya onyamba wengiti anyora pafacebook pake akati tichati pamwe kugona private sitereki nyamba mhuri yese iri muCeiling. Ari kureva Winky of which mafans aWinky ana kufara nazvo nemafollowers abva uya vakakomenda akati chero newe wakapedzisira kugona 10 years ago grant achiri muCeiling. Vamwe vati Germany mune song one chete imi and you are not ready to hear this, be humble. Vamwe vakati musazoti makamakwa. So vanhu vapindura vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati guys, I thought we are family, what happened? Vamwe vakati all I know is Guspy hasi muCeiling. Mumwe vakati if kufarisa was a person or a name ndiye iye anonzi Guspy iwe wapera wane 10 years asati hapana vanhu vanonyatsa kuziva. Vamwe vadedzera kuti who is Guspy ndozvataurwa nevanhu. Vamwe vadedzera kuti shots on Winky D. Vamwe vati apa 19 ukureva Winky chete hapana mumwe. Vamwe vakadedzera kuti waipa manje kwava kutambira kuchaite. Vamwe vakati Winky D anokuchengeta iwe nababa vako nedzinza rese rekwenyu kumusha kwenyu. Mumwe akati iwe dzikama iwe Winky D anokuchengeta nebhindura yese nekamhuri kako ikako kane nzara. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vatosanganisa vanga vakuisa nemhuri yaGuspy. Vamwe vakadedzera nekuti baba vako vakandosekera vakakuimbira ngoma inoti makorokoto nekuti hapana chawakavapa nechakabuda. Saka vanhu varamba vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera vakati raramba kurira kaalbhamu rako saka wakuona kuti reka ndinyombe Winky D anokuremera. Ndozvataurwa nevamwe. Vamwe vati inga iwe albhamu rako riri kungoririra muCeiling chete. Vamwe vakati you are now finished, now you want to trend nezita raWinky D. Vamwe vakati mangoma akurema zvakuita zvemadhirama. Ndozvataurwa nevamwe vanhu vati wakuremerwa nemangoma manje wakuda kuita zvemadhirama. Vamwe vati muface weprivacy ari kumberi kudarika iwewe zvako nyange ukati chiidzikama. Mumwe wakati if kupera was a person, vari kureva kuti Guspy yapera. Ndozvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati ziva zvekupera iwe wane 10 years asi chabuda hapana. Aripo mumwe adedzera kuti iwe wane 10 years asi chabuda hapana. Vamwe vati shame on you. Ndo nyaya iripo guys. Guspy oriya anonyomba Winky D akataura zvaataura asi munongoziva mega Winky D hapinduri guys. Saka asi vanhu vake vanomira naye. Saka vanhu vake vamira naye vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Guspy oriya vataura nezvemukadzi wake, vakataura nezvemhuri yake, vakataura nezvedzinza rake. Thank you so